kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, ndakakukumbirisa kuti utange nekusubscribe mahara, comment or like or share. Ndoramba ndichidzoka nemamwe ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndava ndine nyaya iyo yakaita kuti va-advocate Fadzayi Mahere vasakwanise kuzocontesta zvekare muma-by elections ari kuitwa aya mushure mekunge vakambodzingwa vakarohwa nerecall yakauya nana Sengezo Shabangu. Zvakavaboa kuti vanhu vakawanda vari kuitwa ma-recalls, zvakakonzesa kuti president wavo advocate Nyamisa aresign. Ndobva vati no, ivo havo recall yanga isina warova such kuti vadzingwa muparliament nerecall, but recall ndo kwakatangira, ndo midzi wakazokonzesa kuti ivo vazosvika pakuno resign. Mushure mekunge vanhu vavo vaishanda navo vazhinji vakarohwa nemarecalls iwayo, kusanganisira ana Gift Ostalos, anani ana Amos Chibaya nevanhu vakasiyana siyana. Timu ravo racho raishanda naadvocate Nyamisa. Advocate Nyamisa ndobva varamwa, ndobva vasiya zve-Triple-C. Pavakasiya zve-Triple-C varamwa vasiya, advocate Fadzayi Mahere ndipo pavakateera navarasti makama vakati isusu hatina kuzvarwa muparliament ende tine zvikonzero zvakawanda zvinoita kuti tisiye. So panapa vari kubudisa zvikonzero because seat ravo ranga radeclare kuti kuri kuitwa by election kuti pacontest paonekwe kuti ndiani angaita MP angamirira nzvimbo. So panapa vakanyora vakati, dear Mount Pleasant, after many consultations and personal reflection, I've decided that I will not be running in the upcoming by-election. The conditions that drove me to resign in the first place have not changed. Hakuna chakachinja. Zvakaita kuti vaningirigine varesign vabve muparliament zvacho vari kuti hapana kana chakachinja, saka kungodzokera ikoko kutambisa nguva kana kuti kunenge kwakutungana kwembudzi kana kuti vanenge vakutanga munhu asiri serious nechange nekuti zvinhu zvichinje munyika nekuti ma-conditions nezvinhu zvakawanda zvinenge zvichingoitika. Zvinova izvo zvimwe zvavalista vakati, the reasons for my resignation include the gross disrespect of the votes cast by citizens in August 2023, the refusal by the Speaker to hear arguments on points of national interest, hijacking of the whipping system, the refusal by the Speaker to entertain points of order on sensitive matters, the unleashing of violent riot police to attack opposition MPs during parliament sessions, the illegal recalls of opposition MPs, the banning of opposition candidates, the disregard of standing orders and parliamentary privilege, the selective application of parliamentary rules, the repeated illegal suspensions of MPs, and the hijacking of the opposition parliamentary. In fact, we see the further desecration of the August House by the swearing in of characters such as Shabangu, who were front and center of splitting of the will of the people. I remain committed to the cause of a truly democratic Zimbabwe and will remain active, engaged and vocal on the issue that matter to the common person. So zvinhu zvakawanda zvavaimbosangana nazvo zvezvo zvokuti kudzingwa kwavaitwa, munoziva pakamboitika vakambonetsana muparliament mame, ndobva kwauya riot ikatanga kudzinga ma-MP veopposition. Ko parliament ndedebatika ko ndenharuka kana musiri kuwirirana mufanira kuti izvo hazvisi kuita, but riot yaizoya chitatu iri kuvadzinga imomo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvavari kulista panapa kuti hazvina kunyatsobata mushe. Even kapa vaisumudza ma-point of order vachida kutaura dzimwe nyaya, pari kunzi speaker of parliament anga asingatolerate kuti vange vachitaura nyaya idzo. So vabva vati saka hapana reason yekuti ndinzi ndadzokera ndakontesa kuti ndidzokere muparliament iyoyo, ndodzokera muparliament iyoyo kunoitei. Ndo zvikonzero kana kuti ma-reasons avapa va-advocate Fadzayi Mahere vachiti havasi kukwanisa kudzokera kunocontesta. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndakakubatirai pachannel yenyu yeKulian TV. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, ndakakukumbirisa kuti usabve panapa usina kulike this video, ubva wasubscribe. Tisangane.